iwewe vanhu vakakusungisa vari pwere ndinakuvaona mina vatange varibvunzazvo wewo chimbosumuka kumazandizo chii chakaitika paya vanhu vaya vakuchengetana mwana ka nyange vanga vari vanasevere vako iwewe vauya nemwana nemutumbi womwana nevanhu kwachagota maviga koma amakore amwirana chii ya vakataura paya padare chief muripo imi vachiti tokumbira tisanganise mhuri handiti tikatenda tese kugara pasi semhuri but baba vaya namai vavaya hapana dare ravaigara nesi dare raigarwa nehwere risina order nehwere vana vadiki vana vavaive navo vasikana vaive ndo vaitonga vachipindira saizi dzedu tiri zinani hapa pasina reasoning vakachagota vakasumuka vakaenda vekwangomazana vakasumuka vakaenda but manje iwewe manje ndakambotiraya chief but ndikuona kuti hazvibatsiri because kuona muroora ukudza kuti iwewe baite zvara wangu iwe uri tsotsi iwewe iye ari malukazana wacho muroora akati uri tsotsi zvikanzi vakaenda kunoita zvinhu zvezanuko uchitadza kuya kuzoona mwana anogwara kuno hauna kumira zvakanaka iwe vana baba vako vafonere vaya kuzokona nhasi hausumuki panapa takubata ari muroora aibata iwe sisi vake ndivataura izvi muroora vakafanana vakafanana ndikabva ndaona kuti zvandiudza izvi waste of time ndichatsamwa inini ndakandoziva mutemo rega ndibve zvangu panapa ndobva ndabva vakati vada kukubata ndobva ndabva ndikati anotaura kunonetsa rega ko ishu yenhumbi dzakasiyiwa vakasiya nhumbi dziyadziya inini ndikadedziwa kuti nditore gonyeti rewiti ndinde naro kungigeni anomaza kuti polisi nenge chescot ndaenda kungigeni mukandifonera mukati nhumbi vakanodzisiya panext door limon dzikatogwa mupurisa next door limon akadziendesa kuna sabhuku ndava selukwe ndikamuudza kuti dziise mumba malaimon ndoda kutanga ndaona vachagove kwachagota ndine issue navo yandoda kuti pedzisena nasekuru inini navo nhumbi laimon mwana ndiwo kwachagota asi mwana wokwachagota ka laimon mwana wako iwewe ndiwo kwachagota iwa mkomazana laimon mwana wako wakazvarisa mwana wokwachagota hazvisiri izvo chief nyaya is a long story but I just want to cut it short inini ndakadanana namai valaimon laimon aine 5 years akachengetwa naMilton ane 5 years yanga ane 5 years laimon ndichidanana namai vake but aizvivanza akasei vanhu maraini andiwo anenge vane masekretsi avo mudzimba mwana wehasi wako is not biological son. He is not biological son, but andaifanira chifamba nchiudza vanhu vese kuti lizalizele zvingaitei asi wangu. That's why mtona chitupa chake nechevana vangu nechangu zvakasiyana. Vanduza story isi taiti mwana wako zvoti zvakavanzika dzimba dzinovanza zvinhu zvakawanda kwakaregera kuzvitaura kuti muri kundishungurudzira mwana wacho handingazvitaure vanhu vari angry zvotaurika saiko zvinotaura panapa because you've gone to war, but you go to war, then at the end of the day you sit down more discuss. Zimbabwe yakaenda kuhondo 7 years but yakaenda kuLancaster House, so this is the Lancaster House today. I'm very happy to be here. Uyavazina abantu berukuzeni abakhona yini? Abakho. So manje iwewe chakushedza panapa uzombo into chakushedza wouya utarisana navo zvakanaka chief motaura. Yeah, this is my Lancaster House and I'm very happy today to be here. Hey, unfortunately ndinobva kurufu. Ndiana shaya mwana wasisi akaita extend pa Easter vakafa vari 5 kupi kuNorton takamiga bocha nezero kwana mai muzi hapana kuvaverengeri vabuda pa vachinzi vanhu kwa mai muzi zvandi ndoyeko mwana mai changwa ikoko ndiko tatiga akafa mwana womukadzi womwana wasisi wangu mukuru zangu akasvikisana nemessage acho yana ndoziziva mai muzi andi ari vangu ariko kubocha munondidedza ndina problem saka munouya mopindurana zvakanaka chief topedza okay sir okay